Samulari tikese. Tochemera kupisa. Zvino isusu. Right? Tirugara musango. Nokuda kwemunhu iyeyu. Right? You know, aba tiri kuti makomrades ndimuri kutonga, ndimuri kukontrol. You know, togarira musango kungotatizo ibva wakonewa. Imhosva iyoyo. Bari mukisiya kugara musango. Please. Andiri kuiga imbwa. Andiri kuiga mpini ndakarwa imbwa. Mukunzwa? Ini kutaura chokwadi zanuka yandirwadza kana wakuru wedu isusu ngwaende kukuru wawo futi wachisvika kuna president. Zanu inondirwadza kana ichiita maitiro aitiri kuita. Saka ngatoita zvakare mune Zimbabwe pano paZest News pano pachange tichimhanya news updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu Zimbabwe kunyanya zvichipisa mumastreets esocial media. So mune Zimbabwe kana uri mutsva kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingoswederadika. Mune Zimbabwe taine nyaya yevanhu vari kupwanyirwa dzimba kuCloverdale. Imagine wakapiwa stand yozouya ichitorwa futi yopwanyiwa mune Zimbabwe. How do you feel mune Zimbabwe? Ndachikumbira kuti zvanofunga comment section below wobva watiudzawo mafungiro ako. Hello Zimbabwe, makadini muri yeZimbabwe, ndinonzi Owen wekwamadondo, the chief air marshal, and right now ndiri kuuya kwamuri, ndiri kuno kunzvimbo yeRuwa paarea inonzi yeCloverdale ine nyaya dzakaitika nezuro. Vazhinji vakaona zvichiitika, mategas achimwaiwa mudenga, vanhu vasiri kunzwa chii chiri kuitika. Paine vagari vemunzvimbo yemuCloverdale vakabuditswa imomo, takati vachinzi illegal settlers vanga vapinda panzvimbo isiriyo nemashoko anga achitaurwa. So nhasi ndati ndisvike paground ndinyatsonzwa kuti chii chiri kuitika, zviri kumbonyatsofamba sei munharaunda inoyi yeCloverdale. Zvanokungoona kune zvinhu zvakasiyana, mibhedha, mbatya, mastovhu, midziyo yakawanda iri panzvimbo yevanhu vari havana pekuenda. Uye ndinzwewo kuti kubva kwavari kuti vanhu ava vakazvifambisa sei vange vari munomu, uye kuti vazobudiswa chii chakanyatsotora nzvimbo. Ndina mabva vari panapa ndinge ndichitaura namabva makadini zvino. Ndinofara mungangozvizisa kuwani zita renyu ramakasununguka. Inetwa Mbuya Titi. Tisati mutsanangure Mbuya Titi kuti chii chakaitika kuti muzokudiswa kana takabva kudiswa kwenyu. So tizeri muCloverdale makapinda sei? muCloverdale takapinda sevana musangano. Tapinda sevana musangano purazi ranga riri remurungu. Murungu paakaenda vashandi vakasara varimo nedzimba neuwandu dzakasiyiwa nevarungu. Saka vashandi vaiva munzvimbo iyoyo ndo vakazotanga kuvaka munzvimbo iyoyo. Asi pakazomboita kakurisana nemurungu achiti achimbodzoka ndobva vanhu vamukurira murungu sokuti anga asina pawa. Vashandi ndobva vatanga kugara. Kozoitawo mamwe vashandi emamwe mapurazi akakomberedza vakatanga kupinda munzvimbo imomo kutanga kuvaka ndogara kwakaita vanhu. Saka vanhu vaamwe vari kugarika kunzvimbo yemusangano vakatanga kupinda vanhu vakawanda vakasiyana siyana vachivakawo munzvimbo iyoyo ndogara kwakaita vanhu muCloverdale. Saka vanhu vakagarawo mava vazhinji vacho vaibva kumapurazi wanga vashandi papurazi. Vanga vari vashandi mumapurazi nevakakomberedza mapurazi iroro rakatorwa iroro.